Maitete havana kufara mushure mekunge vafananidzwa naRitz McLeish uyo ati ini naMaitete takangofanana zvaiitika kuinterview kwaakaenda kwaOla naYaya Good Vibes, but nyaya yacho yazofila as if she was under attack nekuti Yaya ex yaDev. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ukuota Telicious avangwa an advice akati nai mwanangu wakadiko kubvunza kuti ndinonopindura kuti chii kuinterview. So what happened? Totangira pane ipiko. Ngatitangei pa background interview yacho tozoenda ku reaction ya Maitete. So musikana Ritz McLeish anoita TikTok adisa masingle mothers. So akamitiswa na Dev aimbova ex ya Yaya. Avaenda ku podcast kwa Ola achindotaura nyaya yake ari kuya ndo paabvunziwa kuti Dev wacho ari kuramba mwana achiti kudi what happened throughout your journey na Dev akati vakasangana iye ari ku TikTok mukomana akamvinga ku inbox then one thing led to another vachibva vasvika pakudyana na bota vadaro ndobva aita mwana, but Dev ari kuti mwana haasi wake. According to Dev ari kuti mwana akazvarwa 12 months after vasangana, ari kuti iye waiva usiku humwe zvichibva zvangoperera ipapo panga pasina relationship. Okay, so musikana akabva atanga kuenda pa TikTok pake and she offered an apology kuma single mothers ataka. So one of the videos said munokundwa seiko nenguruve kuchengeta vana venyu, munoda kuramba muchingoti baba vevana havasi present chino but nguruve chaiyo chero any other animal inochengeta vana vayo. So why don't you do the same as single mothers? In reference to Maitete, arikuti iye, she did a video during the time yavanga vachiramba na maposa. Video yacho yaiti, how do you expect kuwana basa iwe une criminal record? By criminal record, arikuti iye masingle mother, munenge muine vana venyu. Then how do you expect to get married and settle down? Nekuti une history, you are tainted, your character is defiled. Oh, okay. So that is what she used to say. So azo uya kwa Yaya na DJ Ola asvika paya ndokutaura nyaya yake, but manje journalism yacho yabva yangotora a twist. Ola ndokumubvunza kuti iwewe zvauri single mother, why do you crush other single mothers? Akati iye she wanted to use her life as her content. Arikuti iye since angariwo single mother she had to do that as content. Azvizi zvese zvatinotaura that we mean. Sometimes we are actually ridiculing ourselves and having fun. So ndo reason yacho vabva vamubvunzisa zvakare kuti what happened with your first husband. Achibati they actually got married formally, but the parents were fighting kusvika vazorambana. They kept on going on and digging more about the father of the first child, neglecting the fact that they were there to ask about Dev. Nyayacho yazongo ofremba vana Yaya vakuti, don't you think it's a bad thing to come on social media and talk about Dev? Why usina kuenda court straight up monitor my DNA test and more isa munhu pashamu maintenance yo vayaita kick in instead of coming to social media. But as journalists, yes, it is fine to give advice like that, but she is a TikToker, she does her stuff on social media. So Maitete vacho vari kufananidza navo does your stuff on social media. So sometimes you feel like justice inogona kuwanikwa pa social media. So that is why she came to social media. But ivo vari kuti wakakanganisa ipapo. But now, yes, in as much as they said they do not judge, but they just listen. So vazobuda pachena kuti Yaya was not happy with the fact that Dev was exposed for who he is. Imwe nyaya yabuda ndeye kuti Dev ane vana 10 children. Musikana ari kuti wake weanogona kuva ari wechi11. That is if Dev approves. Dev left Yaya achiinda kumusikana wake who was pregnant at the time. Vachibva vangoita zvemaroora squad, but obviously it was short-lived because mukomana ziso rake riri pano nepano allegedly. So Dev ari kunzi iwomanizer. But chinhu chatangoona chikuru ndechekuti Yaya was mean to the young woman and anga achiramba achimuti even if she's mid-sentence ovamisa ovawedzera point. This girl is vulnerable at the time. Ari kutorwadziwa nezvaakaitiwa nemukomana. Yes, mwana anogona kuvasira wake since Dev achiti 12 months later, but
zvinogona ngopruvwa chete neDNA. Right now we are here to just listen and hear zvaari kutaura. Stand up together as a country and make sure Dev takes responsibility of his action. Nekuti musikana ari kuti reason yaakararira naDev inyaya yekuti anga anenzara. So we come back to that. Maititi was listening at that show. Then she was not happy by the fact that Ola akabvunza musikana kuti iwewe why disa Maititi at the time yavairambana naTrinashe. Musikana abva angoti yaingovawo content kukanzi, but iwewe une vana 1-2 from different fathers. Achibva angoti ini naMaititi takafanana. That part yabva yangoita kuti vabve vatsamwisisa zvikuru kuti ko inini unondifananidza newe. Mashoko aMaititi ari kuti iwo umwe kureruswa kwacho ndinobva toshaya kuti asa ndakamboya palive ndichikumbira mapamba onzwa munhu achiti akafananini utoshaya kuti zviri kufamba sei. Shuwa ndingafambe nyika yese ino ndichikumbira mapamba. Ndo mashoko aMaititi vari kungoti madii mambotenga mapampers, we are worlds apart. So ndo nyaya yavatsamwisa zvikuru kuti iwewe unozviona senge wakafanana neni. Asi manetizens ari kubvumirana naye, vari kuti ivo Maititi une vana 2 nevarume vakasiyana siyana uye uri single mother uchikurisa vana vako wega. So hapana chakaipa chataurwa nemwana uyu. Iye vanaketina vabva vangopindira ndokuti musikana ari nani, nekuti maybe akangoita vakomana 2 chete kweiwewe wakazochata nevakawanda Kasongo yeye ameno zvichinda zvakadaro. So vamwewo mumacomments vari kuti problem Maititi avo vane dzungu. If someone followed the whole interview, you can see that this young girl never compared herself pamari or pakunaka or financially. Pride too much. We are the same in the eyes of God. Takafanana tese. We were born by a woman and we shall all die the same way, buried the same way and meet the Creator. Habana worlds apart apa. Pride chete isina basa rese. Maititi should have been more mature pane kupindira muzvikids games zvisina basa rese izvi. Remember guys, tichiri kuenda kuKenani hapana chakaipa chakanyanyisa kutaurwa nemwana uyu, asi vaingoedza kumuonesa kuti mavidhio ako eTikTok aya hausi wakuzozvikanga here namafuta ako, because Kama actually knew the address and came exactly back to you since iwewe waingotaura zvinhu zvamasingle mother. Asara kuita single father ndiye kamukomana Welen Perish uyu anogona kungojoina chiclub ichi chine nharo. Iwewe naiwe ukanzi nemwana wezera rako munhu ane criminal record, unoda kupiwa basa rei? Unofara here? Ukanzi mukadzi ane vana 2 ne criminal record anoda kuroorerwe, unofara here? Apa aizvitaura madays arambwa Maititi naTinashe. Musangopembere vana vachirasika. Yes, worlds apart, but ngati bwiriranei panyaya iyi. Are you not a single mother? Is she not a single mother as well? Are you not a woman? Is she not a woman? Are you on earth? Is she not on earth? You were lied to and cheated too. So iya kaita all the same. We are all the same. Zvokuti maworlds apart zvangovawo zvemadrama. You are in the same world, same street, same house, in fact the same room chaiyo. The probability of your world is 99.9% tiri tese titori cat family zvokutodaro. But I think Mura needs to stop retaliating to everything which comes her way. Hapana chaunombobva dai wangoti wow, I'm a good inspiration to this girl. Honestly, this girl expressed herself that she is inspired by Maititi, who is her role model. Then Mura over Amaya Rafu. It is so devastating way mwana ari kungotsvagawo help. Yanga iri way yekupindura naye because yaya na Ola vanga vasingadzori tsvimbo guys, vanga vachita kurova musoro chaiwo. Saka azongopedzisira apindura zvanga zvichingoenderanawo nestory at the time. Uko Tatalicious abva angomupa advice akati way kumashows uko de watanga wabvunza kuti mama ndiite sei ndisati ndaenda kushow. Nekuti ukangomanyira kuenda kushow unonobvunzwa zvimwe zvinhu zvisina musoro ikoko. Tatalicious ati ye, what do you expect kuinterview Ola na Michelle Mtungwizo ex ya Devga uyu yaya uyu and Ola hationani. Saka vakadecide kuti vapise iwewe since wanga uri mwana wangu. Nekuti Tatalicious akadecide kuadopta musikana akati iye achamuprotecta pane zvakawanda. So akangoti
pachingobuda zita rekuti aiprotectwa naTatelicious, nyaya dzese dzakabva dzangotanga kuburitsiwa nedzisiri necessary. Dei akangoenda ari independent pasina the shadow of Tatelicious anga asingaatakiwe, asi ari kuti iye Tatelicious haasi kuzombozorora kusvikira avaisa panzvimbo yavo iye Ola uyu naYaya Good Vibes. So already patotangwa nyaya yacho pane vavinga Tatelicious kuinbox vakati ivo Yaya uyu ane chibhishubhishu chaainacho uye ari kunzi anofarira zvekubvisa mabhurukwa. Saka pane aenda kuna Tatelicious akati ini ndinoziva nyaya dzaYaya akatomborara nemwana wavatete vake, so anzi auye kuinbox aise evidence nemapictures acho. Asi guys, it is going to be a very long weekend, actually a short one kana pane nyaya dzinotapira kudai. So zvinhu zvacho zvakaoma kana ukaramba uchitambira pedo naTatelicious, aiwa zvinhu zvinogona kushatira. Anoziva information yakawanda uye pane vamwe vanhu vatinofunga kuti tiri tese tinogara navo tichitamba tese, but they actually go behind our backs voudza Tatelicious information about us, information that is very bad, very bad. Hatizivi kuti dzinozowedzekwa tushuga here netumunyu here, but basically tiri kuti susu pane nyaya dzinozoenda kuna Tatelicious dzinozobuda saunenge usingadi kuti dzizikamwe nevanhu kana dzichinge dzakaitikawo zvechokwadi. So Yaya ari kuzoexposwa very soon. Ameno nyaya yamadzibaba ava kuti vachapa punyukawo sei. So yatotangwa nyaya yacho kuti Yaya, you are just a bitter ex, wadecide iwewe ataka this girl because akakujigira muto wako. But in this I thought kuti as a bitter ex it is actually easier kuti muite gang up against Gaika, kuti mumunyadzisene kuti ndiye akaita zvinhu zvisina matoro. Kana akakuramba wawana chance yekumuexposa pajekerere pose, aiwa inini ndinobva ndatongotora chimuti mai mwana ndobva ndatoti dedemu pataura kuti mukomana iwomanizer ane vasikana vakawanda chino iwe kana uri bitter ex kaunobva ungojambira wototi neumwe uya wekuchitunguza neumwe wekumabvuku neumwe wekulafajuko uchikandakandawo twako information. But Yaya amira one side and kept on attacking this girl. It did not feel like an interview. It actually felt like an attack. What do you think, guys? Do leave your comments on what you think. Kuti zvaitwa na Ola izvi pamwana uyu, was it fair? By the end of the day, we did not get nyaya yaDev kuti itaurwe. We ended up focusing on her. Kuti why I attack single mothers? Why we actually missed the point. The point was to make sure that Dev is exposed. Dev takes responsibility of his action. Kwete zvimwe zvazopedzisira zvakuitika izvi.